Pano yedu nguva regai tidzoke dare zvepamutemo tichitevedza tsika dzedu dzechivanhu tichitungamidza changamiro nemababa kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchirakaviri muchiteera mumashure mangu tiuchire zvedu. Tidzokorore zvakare. Uye kuti titaure tichinzwisana monyaradza vana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika. Tine zvakawanda zvinoitika mukurarama. Chinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu waona akwira dare anenge akonzerwa nematambudziko kuti akwire dare. Haisi nyore kuuya kudare. Pano zvinomanikidza pasi pezuva. Tino dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo dzinorema dzinokonzereswa nokuti vana vari kuabhuswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora muroko mushonga yekurimisa. Chiri mazai anomuto vanhu ngavamirwe kuti vakure nguva yavo ikwane pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa hakusi kunyika kwako unongouya unongodzoka back kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Munofanira kuzvinzwisisa. Touya tino nyaya yechihure chiri kuenderera mberi vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Vakadzi varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvinhu zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa akacheuka nyika yese akaona zvese zvavapo panyika akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye akasika munhu akafanana naye akabva aisa munhu panyika kuti ndiwo uchatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana haana kusika mutema kana kuti mutsvuku takangofanana saka vakadzi ava vakanaka varume ava vakanaka chakanaka ka hunhu muridzi wako iyezvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhonge bhobho enda anhonge tinobva taona nyika yacho iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa chinhu chakanaka chaizvo muchibuda mumba murume nomukadzi tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita yekuti aende kumira pamberi pevanhu muri kuisa display kudisplaya munyama yenyu panyika pano kuti tizvione izvozvo zvakaipa pamusoro penyika kuya tinonyaya yekuti vababa naamai kana achigara novana unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba baba wenyu vari kuita sei vari kuuya uri baba chai chaiwe baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo norudo kunzwa vana vachimhanya kutambira baba iwe ukamu yakanaka kuvana vako kana vana vako waita mhondoro unoendepi kana vana vako waita mhondoro unoendepi kana vana vako waita mhondoro unoendepi gamuchirana vana vako kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka zvikangofanira vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera vava kunzi mwana ari kuenda kumwedzi tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana anoda mapedzi izvozvo ndozviri panyika hakusina atete hakusina ambuya ndisu taana atete totoraya vana vedu tega pano umwe tete ano utsinye anofanira kuti vana vako vapara imba isamire zvakaita sei izvozvo munoda kuzvinzwisisa muri nyatsonzwisisa madzimai ako akakuudza kuti ah, amusoka mwana uyu ada mapedzi mune kodzero yekumutengera kukana kutengewa nozvikomba Zvinhu zvakasikwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo, zvinhu zvinofanira kugadzirwa, ndomagariro anoita panyika. Daka rinobvei pakati penyu? Vanoroya vakawanda vanobatwa vachiroya musi iwowo ndovanoroya. Vanopomba vakawanda vanobatwa vachiti ari mhombwe musi iwowo ndiyo mhombwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa? Mese imi kunonoka kubatwa chete mhosva munadzo. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munadzo. Asi ndiri kuti regai dzive shiri mazai hana munhu. Unorega mwana wokura zvakanaka woroora makore akwana 18 years dzakwana woroora mukadzi wako haurambidzwa. Unofanira kuzvinzwisisa izvozvo. But ndipe nyaya dzinotaura namambo Tony. Ndandanobvunza murume wangu kuti achiuya nezvangu here. Mupeka mudhara mukomana ataura. Tikurumbidze. Taura wazwere zvataurwa nomudzimai wako here? Handina mama. Uchiri kundida here? Tarisa kuno. Mukadzi wangu chiri kumuda chero. Uchiri kumuda? Handindokuda. Ah, changamire ndikaona madzingo andikaitwa nemurume akandidzinga tichangoti tapedza ndikabva kusidbed chiidza sidbed chii tese karima foja tese tapedza kurima foja tafodya yamumba ndobva andidzinga zvikanzi bva pano ndobva ndati ah, anditirongedza ndikati aina asi kwanisa kurongedza sekwanisa kurongedza tiende kumba ndobva paya munhu akauya svika yabva yapindwa naatezvara wangu zvikanzi ah, ambuya wanga awa asi kutera chimurume wade wanga achitera murume wade warongedzwa waenda zvekutera murume wangu ndopa ndikasimuka ndichirongedza ndichienda kubva pandakaenda murume haana kubvira atera kana kuti aziva kuti mwana akupfekei kana kuti akuwachirwa nei hapana ndogara kusango ramambo Wazvinzwa here? Hanzi ukandidzinga kumba iwe. Saka uri kuti unomuda sei uchimudzinga? Chakamire kuenda kuenda mukadzi wangu akaenda tanitsana. Ndipo wakamudzinga. Manetsana. Tanitsana funga ndikamuti handi kwana mama. Pandakamuti handi kwana mai pai haana kusunga. Kubva aramba akagara kwangwa mafai. Kubva aramba akagara ndikaona kuti wazozunza here amai kuti handi kwana amai. Tora manapukeni mwana tiende kwana amai. Haana kusunga mukadzi wangu. Ndikasunga changamire ndikatora mabhaketi angu two. Ndaida kudiridza mvura munhu because ndakadzima ndakadzima bhaudi. Ndatora mabhaketi angu ndichira mvura pano pandaichira mvura pakareba zve 100 meters. Ndaichira mvura ndichidiridza mvura ndichira mvura ndichidiridza mvura. Ndibva ndapedza kudiridza mvura ndibva ndauya kumba. Ndisvika kumba handina kupinda munhu. Ndikangonzwa munin'ina wangu achiti ah amai waenda. Dzokera zvawataura kutanga. Sorry. Ndati mukadzi wangu ndikamuti rongedza manapukeni handi kwana mama. Kwambuya wangu. Munobika mega. Hai kutobika mumba inji. Nani? Kana chiri Baba wako? Havapo ndaina sisi. Sisi wako? Vari. Mimi musaradze kuchenjera imi. Mapedza? Musaradze kuchenjera ndinochinja manje maiso. Kana ndakagara muchitaura musatarisira mwana pasi. Mwana wezvo anenge achitsanangura asi mwana unonyatsoona kuti munhu zvakutaura taura chinonzi chii? Chokwadi. Unonzwa ka? Basa ndiro kutonga vanhu. Ndikagara panapa ndiro zvandinotarisa. Wazvinzwa? Manzwa mwana wezvaataura. Ati ndakarima fodya. Kubva kusidibheri. Manzwa ka? Nhasi fodya yamurumba. Atizvona vakati kudii? Manzwa language yataura. Zvakanaka izvozvo. Chedza Kristu auye kuno. Yangu izvizvi yemakura chino kuti makuhwa fodya makuda kudya chi mari makuda kuenjoya. Amudzinga mukadzi. Kune vana vangani iwe? Kune vana naye aindibvarira futi hembe achiviga manyepe emwana musango. Una zve zvimwe zvakabvarwa zvacho? Eh, achinditi manyepe emwana haagari mumba anogara musango achinda kutora wiga manyepe musango. Chakamira musoro. Wonyarara zvako. Mudzi achona aipisa aibvarira kubva aenda kunopisa mubhaundi. Handisina kana hembe dzekupfeka ndati anaenda tete tokumbira handisina kana hembe. Regai ndimbokuudzai zvinoitika pakurarama. Zvando pamunoona kana tichitaura nyaya yekutonga iyi. Pamunoroorana mune muri same level. Wanzwa ka? Paunozoona kuti izvi wapenya wakutarisira maoko kumisa chi pasi ndozvavapa. Mbuya hakuna kuzotuka futi mari yako yauya yembudzi. Chenda. Izvi zvamunoita izvi hazvina kunaka. Chii chiri kuitika apa iwe? Panokugarira. Good, verenga. Andinoona ka. Inzwai ka tsamba yanga isati yarimwa nditaura zvandichinzwa kuti tsamba iri kuti kudii. Ndanyora tsamba iyi ichikuzivisa kuti takambotonga mukomana uyu anonzi Tatenda Chinotsva nemudzimai wake takundika nemukomana uyu anorova mukadzi achimubvarura hembe. Haana rukudzo kuvabereki vemukadzi wake saka tiri kukumbiraiwo mutibatsirewo imi changamire wenyu secretary vengai mukubvu. Don't worry semaina issue hatichatonga nyaya iyoyo. Baba wako ari Sumuka baba wacho. Ndotaura newe. Handina zvaita unotarisira vanhu vamwe vanhu kuvaita chi pasi. Wakapiwa pfuma here? Ah kwete. Akangoudza tsvagirai kuno chete. Iwe ngakwire dara kwirisa mutu sangana musi wa 16 nenyaya yepfuma. Wazvinzwa ka? Right. Kubva nhasi kusvika musi wa 16 tora mukadzi unogara naye kusvikana pasina action kusvika musi wa 16 nechange. Tapedza.